ndakapinda ndakachonga. Pinda basi. Ko amusozviziva. Ndakatosadzwa nemilitary touch kwaJabrez. Izvezvi ndikuti suppose kuenda kuHarare izvezvi fikira ndikutobata. Sakuru vati inyu Jabrez wakauya paakaita gala rake mukadzi akakusarudzai. Ndikatosarudzwa nemilitary touch. Ishu. Mwari kudochiko chinaka naimini wakachonga. Chichipi. Kuzviti chimhanzi here kana kuti yatova nhova chaiyo yakarega. Amai sometimes hai. Amozvo. Akachongweta. Kana isokuregera inenge yakatodhirikira chete. Maita munguva yachirwara yakadhirikira. Handizvozvo. Haiwa, ndizvo munhu anotaura zvakawanda. Maita samakura kuti inini masanzwa kwaJabrez ndimunyire vanhu. Inini sabhuku ndiripo ino. Inini sabhuku. Hamufaniri kukwana pese pese. Choro ndikakwana muno muraindo mangu muno. Anditi munodiwa kukwanda izvezvi mambo akauya anenge achida kukuonai. Kukauya vembeu ndinenge ndichida kuonekwa. Kuti uzvodziwa nezvidiki. Hamusoziva kuti Jabrez ndakasiyana nawana. Jabrez ndakasiyana nawana. Nerera. Chirikadzi. Vana muzvikoro. Vana vechikoro. Inge munozviziva wani. Ndoziva Jabrez akauya pachikoro pedu apa achibatsira chipawana makuku achipa vanhu zvirema zvichipiwa mawe. Suppose kuenda kuHarare izvezvi fikira ndikutobata. Ndichanouya nemadhiski maoriginal anomusatona rungotengeserwa zvisingatambisa mascratch. Maoriginal ndichanawo muno mugokwe. Mascarf muchanawo, maT-shirt muchanawo, mabhachi aJabrez muchanawo, maheta aJabrez muchanawo, mabareta aJabrez. Regai mbona kwende kunowanondiona. Maisa makakwana here. Vanotondiona. Makakwana Maisa. Izvo. Ko zvakaita kuti inini ndichera mwana womunovhiri ndiri. Tisu takakusarudza. Tikati muchichimirira. Handiti. Muchimirisa chahwa. Muchimanyanya ndinodaira ndiri. Chipi chada kungoitika ndinoda kuonekwa. Saka mine ndozokwana. Kwa ndotadza kutokanyedza kumuso wechina here. Ndoda kutokwana pamilitary touch ipapo. Sabhuku zvimwe zvinhu muchikora. Inini sasabu. Handiti. Ndopanga kusangana Jabrez ini. Handiti. Fair so Jabrez. Ono ngati vakachongoenda kusarudzai kuti mumirire vanhu mugoko mu. Handiti. Manje makutomanyembei kwaJabrez. Maunosvika makuda kuonekwa mumirira touch. Handiti. Imi chaapo nditi makuda kuonekwa nditi. Pane pasinga. Madhiski aJabrez maoriginal. Ndogona maverenga idu pakanyorwa kuti kutunga kwaro pamusoro payo. Ndogona kuverenga mascarf kuti akanyorwa kuti military touch movement. Handiti. Ndogona kuverenga kwana pese pese chete. Asi military touch yayimuka. Wawe imuka kaJabrez wari muvillage muno. Imi muri chair women muno mugoko. Kwete military touch kwaJabrez. Ini nditichele do muno handiti. But uko kwako ini iyo zvikuti makutoda kunamira mapost. Handiti. Makutoda kuti Jabrez vanoyana ngachikuudzai. Kumangwana ndinda kujosa. Handiti. Iso ndiri sabhuku ndisingazivi. Chazvidadiriza zvangu muno right. Chicha modoka. Anditungire hwana huru hwana maingi mwangu hwana chaneni. Isa. Pauza isapo kundi waka. Kumukwaje? Magazi. Matopeka magazi. Nani masuta? Nani masuta magazi. Kata dono matopinda pa. Magazi. Mangwana cheche ndatufanya izvi mama. Mangwana kwa. Mangwana ngwara. Mangwana cheche ndosoma. Rinondira shamba. Rinojamba. Singatopedza. Rinojamba. Chingoita sezvo. Abino maoko semuna pamwe kuti ndichibata muzoto kunozoshamba ndiri. Indira kuti rishambe. Saka ndo shamba chi. Raini rino ne masidi aJabrez. Ageze mukiche ngono kweza para. Muri shambe. Ndiri shambe. Remiro. This time. Maako jeka kwa. Maako jeka. Maako jamindika. Rinojamba. Kuita boss mangwana chai. Acho kusabonga ndinotwana kuti. Ndezviso chikafu chakawanda chigero chidi chisasa kubichi ndodya zvangu chinashoma zvinongo zvinoti Mauro wachika. Mageza. Lakini maoga. Mauro wachika. Mamula dona. Ndinenge chikafu. Nechikafu chenyuka.
Chama Japresa. Japresa. Aí vamos junto. Vamos Japresa. Ah, Japresa também. Mofana aí. Ah, Mofana. Ah, tem uma lá em Lua. Ah, quando eu Abrimos agora o Japresa. Aí isso. Mas tinha punga wa Japresa. Pode ser, diga. Mas tinha punga. Não foi. Wait, Marisa. Japresa, do we need us? What you wait. Marisa. You never buy a word for who will be so. I jump. I jump. Ziga